Buhera ndinogara muvillage yaChatikobo village. Ndiri muward 28 arid 5. Tinoita nezvewetland muwetland munomu. Inzvimbo yatavakuona kuti yakutishandura magariro enzvimbo yedu. Noda kuti hunyoro hwakusapuraya manzvimbo yakasiyana-siyana zvava nechange yatakuona. Even kana kubva kumhuka chaiko dzanga dzakati tisingachawani kubvira kufish mamwe isisina fish munomu, asi atondoti patakataka kuchengetedza nezvemanhi apo mane fish dzakuwanika, uyezve vana vedu vari takuona kuti takukwanisa kutengesa fish idzodzo tichikwanisa kudi futi kuona kuti dzimweni shiri dzatati dzisingachakwanisi kuona munomu dzakaita fanakisana madhakisi aya maseko anobhuruka aya akuwanika ari munomu zvakare. Kozoti hanga chakaidzi dzakuwanikwa, zvikware zvakuwanikwa munomu zvakatoti wandei. Plus idzo nyoka chakaidzowo dzinotobatsirawo munyika kuti munyika mugare muine nyokawo. Chinhu chakashata pakuruma asi pakuchengetedzawo nzvimbo chakanakisa zvikuru chose. Matano nyoka dzatokorawo dzimwe dzatofurawo dzaita seuko kutokora kwadzo dzakutogara imo munomu. Nedzimwe zvipuka zvanga zvisina freedom yekugara munzvimbo inoda kuti nzvimbo yanyanya kushama, asi munomu matakachengetedza munomu mautoonekwa kuti zvipuka zvihaha zvata munomu netsuro nemhembwe zvakutogara zvitori pai munzvimbo iyo ine yewetland ichibatanidzwa nehobhindi rapa. Izvo zvisi zvakangobatana, uye tichiona zvekuti takukwanisa kuchengetedza nyuchi dzatakukwanisa kurima nokuda kwemvura inenge iri munomu, nokuti nyuchi haikwanisi kuti travela a long distance ichizodi kotsvaga chikafu izovhidha mukoko wayo. Asi mona kumucheto kune mikoko yedu yatinayo yatakatosima mumomu, asi kunge yako chiri chikutangisa totondoti nyuchi dzakutora dzichitovakira uchiwadzi imomo pamikoko yatakaisa iriyo munomu. Iyi mukarana nemiti iri munomu yesei, kukura kwayaita nokuona kuhayiri zvayari, tinoita kuti kana customer yachida miti tinouya naye munhu wochinongedza kuti ndoda danda iri nedanda iri nedanda iri, either anenge eida kurufa for roofing houses kana kuti kuita fence kana kuvaka danga rake, ndo matinokwanisa kuti kuuya naye oti ndoda matanda akakorasa aya, totaurirana maprice ediwawo. After that isusu tomupawo receipt munhu iyayo, isu topuwawo mari yematanda anenge atenga, then imari inenge yapinda paini mugroup redu iyoyo, mari yacho iyoyo. Then tatozoona kuti pakupera kwegore toita kuzoona kushiyana, kana tichiti after 6 months toona kuti mari yedu inenge wanda zvakadii, uyezve inenge ichibereka zvakadii, kana kuti totenga imwe midziyo yatinoona kuti tingawedzera here, kana kuti tingaita kuti tiite project iendere mberi iri pai mukati mei nezvibva imo muno zvakare. Planting ngatoita kongo nokuti kusati kune mvura uko ndokwatinoita nursery yedu ikoko. Then mukutanga kwekunaya kwemvura kwayapaya ndipatotanga kuchitosimawo miti yedu yakuti panozosvikira kuzopera kwemwaka wezhizhau yawo miti yedu inenge yakwanisa kutodi kuseva paya midzi yayo inenge yatambarara yese yakuona kuzvitsvakira chikafu chayo chakakwana. Yakatitumira vabatsiri kwatiri kuti tive tinogadzira project ine. Vabatsiri vedu Oscar neSafari ndo vabatsiri vari kutibatsira nzvimbo ino. Vabatsiri ava vakatibatsira kuti tive tinokomba wetland. Wetland yakutibatsira kuti takuzviona kuti zviwanikwa zvataiwana panguva yapera yasati yafenza zvatosiyana. Kubudikidza kuti sora ramunokuona iri mombe dzaidya dzichitsika mvura pakusina sora iroro, asi pari zvino ramuno. Vabatsiri vava vatibatsira nedhemu refish point kuti tive tinesa howe momo, kuti tive tinorarama nemhuri dzedu. Saka izvozvo zvese izvo zvinozama kutibatsira, uyezve makugara dzimwe zvipuka zvakanga tisachaoni muno zvinoita sehanga, tsuro, howe dzimweni dzanga dzisimuno dzatava muno kuti zvakare dzedu dzechibhoyi. Saka zvinhu zvatibatsira zvakanyanya, uye miti iri muno yava kuyevedza kubudikidza nekuti mane mvura yakuchengetedzeka muwetland yedu. Saka izvozvo zvinhu zvatakuona kuti zvinhu zvinotibatsira. Sora riri muno tinocheka tichipa mombe dzedu kuti dzive dzine nechikafu chesora irori. Saka zvakutibatsira zvakanyanya, tinozvitenda nekubatsirwa kwatakaita neSafari neOscar. Saka izvozvi tinoimba kuti panguva ino isusu tichikuendera mberi nechidzinza kwatakaita kuti tinotutsira madhemu edu kuti ava nowanda kuti fish dzedu dzive dzinoita zvakanaka. Where we are here, we are in Buhera South.
and this is Ward 28, Chatkobo village, where we're working with farmers under the climate adaptation for rural livelihoods project. So the approach here is more of an integrated approach where we are protecting the natural resource, and that natural resource is supporting the livelihoods of the communities. So where I am here, it's a wetland that was protected by the support of the project. Then the farmers used to do their gardening here in the wetland. So in order to protect the wetland, the farmers were moved to the garden, which was supported by the project with the funding from CEDA working together with the Oxfam. So we've got a garden where the farmers are doing crop production, horticulture, vegetables all year round. So the wetland, which is now protected, the farmers are also integrating it with the fish farming. So they've started their own project where they are digging their own fish ponds where they want to do aquaculture activities. So by protecting this wetland, we find that it's also promoting biodiversity, because as we're talking to the farmers, there is now a lot of changes with regards to the fauna and the flora in this wetland, and it also supports the recharge of that is the water table with regards to the borehole that was drilled with support from the garden. So with the wetland protection, we find that it also acts as a sink for water, especially when there are those flash floods, and at the same time it also helps to recharge the water table, and also improvement of the biodiversity, which means to the plants and also to animals. So the farmers on their own, with the startup which was supported by the project of the garden, they are generating income which they are now using here to promote their fish farming. So this integration of supporting the natural resource, which is supporting the livelihoods of the people, it's a benefit-driven approach of natural resources management, where people are motivated to protect their natural resource because they are also generating benefits from that natural resource. So this is an approach which is sustainable, and it's an approach which has got lots of ownership, because the communities, they are doing some of the things on their own with the little support from the project. So behind the wetland, we also have a forest that was also protected with support from the project. So with that forest, the farmers are practicing what we call farmer managed natural regeneration, where they don't cut down trees, but they prune those trees. So the twigs which they remove from the trees, they can use it as firewood, which is reducing deforestation, and at the same time they can also use it in the garden when they are doing their trellising. So one intervention which they are also doing to derive benefits from the protected area is that is honey production. So they've put some beehives in the forest so that they can also generate income from it. Takagara muPutu pamatema maChatkobo, Buhera South, Ward 28. Tiri pano pachibvira mhango. Ini ndakamirira kuGausi. Panguva tisati tinotanga kutenda hurumende yakatipa vabetseri vanotidetsera kuti tizozivawo kuti kune chinonzi Gausi, kune chinonzi Chenda. Takanga tisingazvizivi. Anhu mudzimba umo kwaiye kugara kuri kupondana, varume chaivo kuti vazive kuti mukadzi unopuhwe mari, basa rinobatsiranwa. Rakanga riri dambudziko guru, asi izvozvi tiri kutoona kuti zviri kutosiyana. Baba akutokwanisawo kuti inini ndichiwacha, ivo vanenge vachitobikawo. Kutsvaira hatisina kuti basa iri nderemwana, iri nderababa. Takungobetserana kugadheni, takutoenda tese. Mari takungopuhwa patinenge tadira, chero ndikatengesa kugadheni, ndatengesa bhini, havasina nguva yekuti mari yacho waisepi, kutora kuenda nayo vakutoti ino mafunge kutengei, totoronga tiri pamwe chete. Ndetwa muchade mawere muvillage kwamatema.
nejenda yedu tiri kudzidza kuti vana baba tisaite mhirizhonga nana baba mudzimba, nenyaya yekuti izvozvizvi nekuda kwerubatsiro rwatakapuwa mabasa ese takungoita zvakafanana, hakuna wachanzi iri basa nderemunhukadzi, basa nderemunhurume. Zvatiri kungodzidza mhirizhonga mudzimba hamuchisina nekuti takuita zvakafanana. Ko panyaya dzemari? Panyaya dzemari tinongoita kuti ukarima munhukadzi ukatengesawo nemunhu ukatengesa munongotengesawo zvakangofanana, mhirizhonga hamuchisina. Alright, ko iyi program isati yauya iyi yejenda iyi, mhirizhonga yanga yakawanda here sitiri kuno? Mhirizhonga yanga yakawanda nokuti vanhu vazhinji vangoti kana kuti mai vakarima zvinhu zvavo baba utotiwo ndipiwe mari yamadini amatengesa zvinhu yatova hondo mudzimba baba namai. Alright, naita basa. Ndingati ini ndinoitwa Moses Katkomo, takadzidza ngezvegender violence. Zvinhu izvi gender violence yakutibatsira pakuti mhirizhonga yashoma mudzimba, nokuda kwekuti takukwanise kuone zvakutipe punduso zvekumagadheni izvozvi, kutiwo ndinokwanisa kuti semunhurume ndibatsire mai kubike sadza kana kuchera mvura yemumba. Zvasiyana nekudhara zviya zvataitine kapfungwa kamwe kasina kumire zvakanaka, kungoti basa ringerei mudzimai, hakuisina izvozvo, takungoshanda basa rakaenderana rakafanana. Saka muri kutobika remu? Zvakanyanya ndinotobika, kutobika chaiko. Saka vana venyu vevakomana muri kuvadzidziseiwo imi madzidza izvi, muri kuvadzidzisawo kuti chii? Tiri kuvadzidzise kuti basa rese hakuisina basa richanzi ngeremudzimai, basa rese rinofanira kuti riitwe ngemunhu wese zvakaenderana.